Spin a disc. What's good, family? How you guys doing? How you guys keeping? Welcome back to the Bless Review, fam. I trust you guys are doing good. I trust you guys are doing all right. Right here, man, in Cape Town, it's raining than a, shut your mouth. You know what I'm trying to say? Yeah, man, it's raining, it's cold, man. I don't like this weather. But anyway, let's just get down to the business of the day. Now, today we got Prophet Makandiwa saying, Prophet Makandiwa, Bvumai Kupusiswa. You know what I'm saying? Bvumai Kupusiswa. He was saying in life, usazvione sechimunhu chacho. You know what I mean? Sometimes chungo bvuma kupusiswa. I mean, that's what the Prophet Makandiwa is talking about, man. But you know what, man? If you ask me what I think, I don't know. I think the whole statement of I've got more gifts than God was unnecessary. I mean, I sort of understand his explanation, but nah, son. I think that was just unnecessary. Anyway, let me not talk too much. Thank you all for tuning in. Remember to like, share, subscribe. Let's hear what the Gava has to say. My name is Bliss, and I'm out. I'm one. What I've learned in life, life is too short. Novanonzwisa kuti vanhu vakarovera muupenyu vanhu vakarovera nekuda kuzviti inini handinzwaro ati inini ndakapenga inini zvanditori ndizvozvo life haidaro. Do you know kuti vanhu vanodivorca they don't divorce because wabatwa chichaya nyama kunze kwemarriage. Paunoda kuda kuti aiwa nsirini kana kuti aiwa handiti sorry wakatombondidai paya munhu anokusiya because wakumita balance. Unoziva kuti mastreets emuZimbabwe ari kuvava. Mufundisi wenyu ari kuita vanhu mabalance. Inini I would say kungobvuma upusa, it's a gift. Even nyika yese yakawina ofoira vanenge vawina chii. Ungopa vanhu zvavari kuda kuti amana haakuzosvikombera naMwari akuita. Because zvinoitika ndechekuti ukangoti Mwari haana haachazi Mwari. Even ukauya kuti Mwari apfeke ndoo yangu yakanaka kudarika yaMwari, unenge watoita era. Hazvisizvo. Ukangoti Mwari akwanise chakati haachazi Mwari. God is complete. So you can't come out and say Mwari apfeke Versace. Never put Mwari in comparison of anything in life. But zvinene nangu ndiri muyouth.